Right, muri yeZimbabwe ndadzoka manje. Nhasi ndangowane quick update kungozivisana zvinhu zviri kunetsa zviri kutenderera background so that iwo unozoitawo zvauri kuitawo wasi chokwadi wakutochiziva. So tanga nekulike this video topinda mushoko. That is kana wakasimba hana, but kana usina kusimbawo hana, I guess this video is not for you. But kana uchinge wakasimba hana, gara walike this video toonesana zvinhu zviri kunetsa background iko zvinezvi. Ndiri kunzwa nyaya iri kutenderera panapa, ladies and gentlemen, pari kunzi vaMnangagwa pavakaenda kuChina padelegation yavo pari kunzi pakaonekwa panganga pana tsano wavo hanzvadzi yemukadzi akaroora mukadzi kwavaroora ndetsano wavo. Inini asi chandikuziva kuti this guy ari kunzi anonzi Henry Kutyauripo. Saka pari kunzi padelegation iyoyo pari kuda kunzi pachivhiringidza vanhu vakawanda kupfungwa kuti ko this guy aite amongst the delegation. Because pekutanga pakatanga pambobudiswa nyaya pachinzi mwana wacho anga ari part of the team, part of the delegation. Anditi pakazobvunzwa vamwewo vakazotanga kusapotawo vanozvita vanodairira timu repropaganda rinozvita rinotaurira rinonyepa richibatsira hurumende. Anditi sekutaura kwavakambozviita iwo mashoko rakataura paX vachitaura kuti aiwa this guy wamaona ari kuChina uyu mwana waMnangagwa akadzidza kuChina ikoko ende anogona language yekuChina ikoko. Saka si zvinhu zvokuti mungashamisika kuti why ari kuChina ikoko. Vamwe vakabuda vakati anga agara atori kuChina ikoko, saka otadza here kumbosanganawo nababa vake achivaperekedzawo kwavari kuenda since vaingofamba vachingoita se vachingonoona nzvimbo dzavaiona vachiita zvavari kuita. Zvakawanda zvakataurika ipapo ende vanhu vakatraya kudefenda vachinzi saka imimi maida kuti ani mumwe atorwe achizointerpreta for president. Vanhu vakati it's fine since imimi muri vanhu vechi vanoshanda basa iroro rekunyeba muchibatsira hurumende kuti izokwanisa kuita zvainenge ichiita isazonyanyise kujamukirwa nevanhu because munenge maikavhira. But panapa manje nyaya iri kubudiswa futi panapa neZimLive ndo nyaya yavhundutsa vanhu nhasi. Henry Kutyauripo his brother in law aripo patimu yacho iyoyo. Mari yenyika unozati isusu chikangonzi wanzi madelegation totofunga mari yenyika. I still remember takabuda takazvitaura panapa pakaitwa imwe yekuFrance yemaOlympics kwakaenda vana va7 vaenda kunoita zvemaOlympics zvezve pakazoiswa 67 delegation because of maOlympic ari kuitirwa kuFrance. And I was like yay vakomanaka zvakaoma. The bad part of it vanhu vacho vainzi vanga vari part of the maOlympics vacho pari kutonzi mumwe wacho akatosarudzwa nePolitburo mwana waNingi Irikini uya spokesperson uya anotaurisa Charamba ainzi mwana wake akainzi akasarudzwa nePolitburo. Zvonzi kochiwe muidaireka nyaya yacho havana kana kuda kuidaira vakaramba vakanyarara zvavo. Ndo situation yatiri kusangana nayo panyika inonzi Zimbabwe yekuti pangoitwa zvese chauya chamukainyama. I don't know kuti vanhu ava chiri kunyatsotembwa ipapo chii. But panapa ndazongoti regedza ndimbodzika nenyaya ndichionawo kuti vana veZimbabwe vari kuti kudii because nyaya iyoyo iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Vanhu vatoshamisika kuti saka nemima kutaura kuti uyu anga ari part of the team kubva zvashata ndo imwe nyaya ingari pamwe. Saka vanhuwo vari kuzobudawo panapa vari kukomenda Mwatanga kuti kindly visit his office. I'm sure he will be happy to shed light on the issue rather than bothering citizens who cannot provide proper answers. Yeah, that's what for you. The good thing about these guys, they are working extra hard to defend him. Ivo vasiri kupuwa mari avarangana vari kugurirwa kupinde papo like what they were doing in my days aMugabe. Vaidefenda Mugabe ngameno vakatanga kumuindosa aigwa ndo baba vedu tikutozopinda navo kwese kwatiri kuenda tichanoita zvinhu zvedu zvese navaMugabe ndevedu. Kana muri kunyatsorangarira nyaya yemazuva avaMugabe vanhu vaita kubuda vachipengereka musi wakakangonzi abva chete aita abuse aita dai so anga akuita ugori anga kudai so saka these people I don't know kuti vanonyatsofunga sei vanhu vanenge zvidaunikina. But inini zvangu ndakatarisa nyaya
I understand kuti kuna vanhu vanofunga nematumbu avashandise kufunga brain dzavo dzakadhakwa basi matumbu ndio vangashandisa. Umwe ari kuti aiwa anoita zvaanoda kana kuti one hapana anoti bufu kana mutemo wenyika chaiwo anotoutyora because hapana zvamunomuita. Mumwe ari kunyatsotaura pana a citizen of this country kuti hapana zvamunomuita, you can't do anything kwaari. Ndo patasvitswa this regime pekuti vanhu vakutonyatsokuoneswa kuti hamuna zvamunomuita. Ndo zvazviri. Ungadi ukada kudairira nyaya dzacho unobvunza iwewe wega ndoda kutaura wakamira sani. Zvimwe zvinhu zvakakonzereswa nevakakonzeresa zvavo but hapana pekuti tingazosvika pa the extent yekuti munhu akuita zvaada zvinhu hazvishande zvichidaroka. Kwese zvinhu zvinotoquestionwa izvi. Ko ise zvadai so that vanhu vari kugara vachiita sevachionesana. Handiti iwewo umwe ari kuti akowo hama dzako wakapinza ungani pabasa pauri zvakaoma vana Zimbabwe ka pane nhavo umwe ari kuti chawana dya nehama mutorwa anekanga ane hanganwa ya imimi vanovhotera. Mina ndambokuonesa chimwe chinhu because I understand kuti vanhu makanomuvhotera vanhu veZANU-PF. I understand that and the pain yamunogona kunge muchifila ipapapo unozati hakuna nguva inorwadza sekunyarara uchiziva chokwadi mune munyatsozviziva pain unonyatsoinzwa pasi pemoyo wako chaizvo nyatsoinzwa kudzimba but chekuti uzviite chaizvo hapana. Wakanyatsomukira ukaenda ukanodefenda ukaenda kumarali wekoko wakazopuhwako chicken in but alright ubva wasvika bvoenda kunomuvhotera nditi because kune vakamuvhotera. I understand zvinhu zvese zvakazoitika zvakaitika but kune variko vakamuvhotera handiti ivavo vacho uri part of munhu wekuti wakanyatsoenda ukanoti tsepete wapedza. Nzara iri kukutonga, nhamo iri kukurakasha zvekuti izvezvo tikatoda kutombo kuti tikutarise pastate yauriko zvinezvika asi zvizvo zvokuti zvinhu zvako zvakagadzikana uri kunyatsokuona kuti panapa inini pakatoipa kana kuti utonzi wadya tori hasoro unonga watorova rakasimba chero kuti ungonzi waita sei kana kudidi vamwe vacho munoda kuonerwa inini nditorima tinoda nekamunda kangu kwakatsva izvezvo hapana pekuti ungatombotaura kuti tiri kutaura same language izvezvo tiri kunyatsonzwa sana tese tiri muhwani gwara izvezvo kunyatsonzwiswa pakashata. But iye wakona iye akutotora hama dzake dzakuti saka mune chibhushimidzi wakavhotera munhu wani iye ndobatora hama dzake dzese his whole family yakubenefita instead of kuti iwewe ubenefitewo iwewe ukwanise kungotsvagirwawo basa iwewe ukwanise kungochiitirawo something chinokuheopa hapasisina zvese izvozvo hauchatomboonekwa. Ukada kutombotraya kana uchifungidzira kukunyebera imboenda unonoka gate padheni pake enda unosvika unonoka kuti ndakavhotwa kana chida kuti mumbondibatsirawo unozonzwisisa ipapo uchazwa answer. I understand kuti hama dzake dzinenge dzakanomuvhotera wanditi but iwewo you did the same wakanovhotawo futi saka makasiyana chii munofanira kunge muchiwanawo same treatment ko zvakaipei. I understand kuti pambonziwo vari kuenda nedelegation kuchina kuko mumbotorwawo kana madiehard supporter vanenge vanotishupike mumbonzi uri kumboendawo nemi mumbonoonawo nyika ko haudi here munenge muchichida but anyway it's a topic for another day because mundoziva kuti vanhu munoda kutaura. Umwe ari kuti this is why General Sanyatwe marked that ZANU-PF will rule until donkeys grow horns with an opposition specializing in invectives. ZANU-PF is guaranteed to the rule forever this side of eternity. I think but ngatimbopinza opposition ngatimbofocasa nenyaya iripo paground zveopposition zvemuZimbabwe hainotorongoriwo imwe nyaya. I think everyone anokwanisa kuvhura ike opposition tobva taona kuti vanhu vanokwanisa kumusapota sei ipapo imwe topic. Umwe ari kuti in Zimbabwe we have an executive president. He can invite anyone including you if you add value. Family members take along the draw from budget allocated to the president's office. They are included there. It seems he replaced a wife with kids. Okay, mwarunza ayo anza nokwanisa kungoinvita munhu wese kana uchinge une value. That's the way they defend him. Mukunzwisisa vari kudefenda mukuzviona akanozoti mangwana zvinhu zvazotanga kuningira mozotanga kuramba aiyo tatingamudefende ndosaka tiripo tigara tatongomaka kuti mapaona apa vadefenda. Unakuti Zimbabwe is population of 20 million, less than 200 people are worried or asking such useless questions. Zvinokupei mukaziva why can't you
itai zvelife dzemazimba life yako iwewe uchiignore matongerwo ari kuita nyika unonyeba iwe. Ndokuudza kana uchifungidzira kuti iwewe kuti handite zvepolitics ndinoita zvakati imbonoita izvozvo uchiignore zvinhu zvakadai so zvichiitika, uzoona kuti in the next 5 years pakanyatsorwa corruption iri serious ucharamba zvichikufambira rekusaidira waripo. Hakuna ari safe. I'm telling you right now, hakuna munhu anonzi anoramba ari safe achienjoya matongerwo aya ari kuitwa. Hazviitike izvozvo, akutorina. I'm telling you the truth. Ita life yako yo uchadoti ndoda kuita zvesoka, uchazowanzwa munyika kwenyangwa namaground hakuna chakata ubva at the end of the day wakazoenda kuita fault finding uchadzokera ubvaona kuti it's bad politics zviri kukonzeswa corruption chasa corruption yacho inozodii nekuluta pari kulutwa sei panenge pachitaurwa nyaya dzacho zvakubudiswa pachena moda kunyebedzera kunge makadzidza sirika dzidzayo right, it's fine, zviriko zvinowanika because hapana kuti tinganingirira mwari kuti doomed leadership. I believe Zimbabwe is cursed. Man, the way how the things are handled and the citizens get treatment, in my life living, I've never seen an ignorant and arrogant people like these ones. Ziriko, why don't you complain that the president never takes the first lady on trips? Anyway, zvinji zvacho kama autoda kutopindira nyaya dzemabedroom mawo, nyaya dzemumba kwauisa topindira nyaya dzenyika dzatei tichiona because ivo pamwe zvinonetsa zvezvo because ukada kuti munhu wayasi kufamba vese unonzwa mamwe mastatement akawanda kuti aiwa ane business rake rakurana, kana kuti uzonzwa zvimwe zvinhu zvokuti iwo kana wega unozoshamisika kuti sei zvichidaro. Saka hazvinhu zvokuti izvozvo isusu hatinyanyise kuzvipindira kana kuti tinyaya kuzviona, isu tongopinda dzedu dzatine tichiona dzemunyika medu dzinotikanganisa isusu, zviri kubata isusu maZimbabwean. Ndo nyaya dzatinenge tichida kutaura nazvo. But anyway, ndangoti ndidarikewo nepanapa tingoonesana zvinhu zviripo. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Vamwewo vari kusimbisana naye kuti hazvina kushata kuti atakure ana Tsano kuenda kuChina kwaakaenda. Vamwewo vari kuti izvo zvaakaita zvozvo akabhaisa. Iwewo wakatarisawo nyaya iyi unoionawo sei?